Akanyepera ndare nyaya yebanga iye achiziwa. Dada mambo Mutasa. Sasa ndio tatu chumba. Nikakitanisha sio moto. Mara mbatiwa. Wamsore mambo Mutasa. Ndio karo sibedi macheka nzonde. Nyaya kuipaka tipangu na baba wasakompeza yori hapa. Inini Dakaro wanasakompeza mna 1992. Du voice koro nao baba sakompeza. Siko voice koro. Zakana wakanditora ndu voice koro yoti voice koro takando voice koro 1 tiri 2 now. Batatotorana atakatana zvakanaka watondibvunzira ndiri kumba ndikatosvika pakutoperekedzwa ndikapiwa nhono ndiperekedza zvese ndakarongedzewawo bhurangeti rangu nemonaki yangu zvakanaka ndikasvika mumusha mawo shuwa ukatitambira wakatora nguva yekutovhundunura kuti zvauya nemuroora zvinyi wakaona mune masiketi ekuchikoro euniform eform 4 netumadresi tushoma shoma nebhurangeti itsva baba wangu wandoninoka bhurangeti kawasejaha ranga ndobvawo kuchikoro wanga usati washanda yekubanga ndo mwana banga babanga yebanga iya feedback iri takadzokeswa ndi sekuru Mukotsanjera mudare muno makaenda kwaMukotsanjera feedback ndozoda kuti kwaMukotsanjera mwakafamba sei zvakanaka sekuru Mukotsanjera wakasvika achiti iwewe hauna banga rine ropa rutaura murume uyu ba hauna kuombererwa mudzimu wako ngevanhu vekwamacheka nzombeba vakaomberera mudzimu wako ndiwo baba vakumba kwavo ndiwo futi wati wakuudza futi kudaro wakunyepera kuti nyaya yebanga waiziviba iwewe hausingangaba uri muprofiti wakatochena chiuda kugadzirwa wakumba kwenyuwo imhepo dzekumba kwenyuwo dzinoda kutogadzirwawo dzasimukawo enda wogadzisa mhepo dzekumba kwako woprofita worapa saka kubanga ngeraizi wewe wakaya ni banga mushani wani ndizo uyo akati hope dzake ita karara woona banga rakavurika tsvuku akaona banga tsvuku uyu ko ndozwa kuti banga tsvuku ngerani ndiani wakatenga takazvira ndende kuna sekuru Mukotsanjera ngechekuti ndandina kubva nebanga baba ava ndiwo wakandifambisa ndarwara ndozvinoda kutaura kuti baba ava ndakauya ndiri kubvawo chikoro ndisingarapiba kwakuchizorwara ndiri mushamawo 2014 ndakamborapa hangu ndiri kwaMugodi kubva 1997 ndiri kwaMugodi ndakachizonyanya kurwara 2013 2014 baba wako uchifamba neni kwauchibata kuti kurapa kwari kuita uko iwewe baba unofanirwa kutora midzimu yekumba kwako iwewe kuombera kuti muroora ndinaye mukadzi wangu inini muroora wenyu unorapa wochifambira chivanhu chiri pamwiri pake kuti chirape zvakanaka asi charapa iwewe uchauya uchaguta muchapfuma zvakanaka ini ndaindorwara baba kwabva kumbira shuwa mukadzi wangu unorapa mushamenyu muno wabva wachitanga kufamba kwataifamba isusu kwaizi chagadhira rebhuruu bedzi rekuti asunge ndekuti tiri kuona kuti pana mbuya uripo nechena rekuti afuke asi musasadzoke kuchivanhuba rambai muchindonamata ndo patakabva tazopiwa kuti chiendawo tsvage tsvimbo ine banga netsvimbo imwe isina banga nemachira iwo yayo wobva wamutsvagira imba yekuti arapire paumba pako kutaura baba shuwa baba wakabva ndabva watenga majira raoro vawatenga machira vari 2 tsvimbo dzavo dziri 2 wabva wayabva wandipa imba paumba pavo pane imba yedu iripo 5 rooms ndore kunze zvikazi ndo imba yako iyi mukadzi wangu shumba imba yenyu yekurapira iyi machira ake ndimanda akabva andisira imomomo tapedza kudaro ndakabva ndarapa shuwa ndakarapa asi ndaindorwara kwe7 years ndaindorapa ndichindorwara tichibva tazofamba ngekupedzisira ndo patakazoenda kuno umwe muprofiti kwatimba Mozambique ndaenda kwatimba muprofiti andiyo akazoti chiuya ine machira enyu aya ndibve ndaeresa murambe muchinamata ndapota hangu usazombochinje kuti uda kuita ng'angaba ukanga uda kuita ng'anga unodzoka kuno nababewa
Shuwa kwabva taemva ndaiswa pamvura nemachirangu nesvipo zangu zia. Kwazoka kwautogara hedu. Baba kwabva wazotora konde. Mbudzi yavo, konde ravo, dengu ranga rakazara chikafu. Kwabva wadaidza hanzvadzi dzangu nasamukuru wavo nesamutanga. Kwakwenda kumba. Inini ndauyawo nematsamba angu ekuchechi ari apa. Ndauyawo nemukadzi wangu wakurapa kuchechi. Hanzvadzi dzangu dzikatombovabvunzisa. Kurapa kwacho kwakadini akati akurapa kuchechi. Kazi zvakanaka. Dzokaimora. Akati ko akazotenga motika kana mbudzi kana mondo. Zvikazi ngezvenyu kumba kwenyu ikoko. Atina dambudziko nazvo. Ndokudzoka utakagara. Kwautotenga zvinhu zvedu shuwa. Nababa tichinorapa tichiendera mberi. Ipapa pazotaura apa ndopa ndakazosiya nzvimbo dzangu inototi nzvimbo dzangu. Noti stage yachenge katopiwa mutemo kare kuti hamfaniri kurara vanhu vairi vachiita mabonde imona yanga yakaereswa. Tazobva kuchechi tabva kuereswa kuya ndopakazozi handichazvieresi maningi banoti zvaakuchechi. Kana ndikabva korapa inini svimbo yangu ndogona kupinda nayo mumba mune murume wangu. Saka musi wacho ndandina mhai wangu anga arwara. Baba bva vanditi iwe wakasimuka umborara namhai yochengeta mhai. Ndopa ndakabva ndadaidzwa kubasa rangu ro. Kwabva ndasvika ndowaeneka baba pane kwanduri akwenda koita basa rangu. Vandarongedza zvinhu zvangu. Munhu yabva afona usasauye ba. Kwabva ndatosiya zvinhu zvangu mumba. Baba anozoenda ba. Ndopa ndakasiya svimbo dzangu dzia. Makuseni acho ndopa ndakazi mhanyawo newana ndandabva kutambira matumbu ana muroro wangu angabara wana 3 mumba. Zvikazi mhanyawo newana kujenerali. Kwasiya zvinhu zvangu zia kwautora kiti yangu. Ndopa ndakati baba munozotora mango padhuze nemapanga angu ya svimbo dzangu nebangari. Kwatodzoka baba ya hemango zia. Svimbo dzangu ziripo. Mani nacho ndikati baba ndausimudzira wendo wangu uya kuenda korapa. Zvikazi zvakanaka. Kwautobva ndaenda ndadzoka kwautoya kwaurara nababa yemba muya. Kwautotora svimbo dzangu dziya kwautendesepi mumba mandairapira muya. Kurapa kwese vanhu vasvika usiku baba ndiwo aitomuka usamukeba iwo ndiwo aimuka utase woti vanhu vaya muri kudai tinoda kubatsiwa wewe wandimusa mai mwana kune vanhu vada kubatsiwa toenda tora svimbo dzangu musejari baba wotora totorapa. Saka kundoti chinjinuka akandiona bangani neropa ndakatovhunza papi pane mango dzacho izvo dzahiwa banga racho rine ropa ndozvayokoya kuno Akanyepera dai. ndo zvaakaita ndo zvakazondipa shungu inini zekuti inini hanga dzangu dziri kunditi wangu ane banga vandati ndakakwenda una sekuru mukosanjera inini nehanda dzangu wanyatsekobata shuwa kuti ishtuwa yave kuti inini ndine banga nokuti murume anga afamba achiti wana wake inini mai yako wakandisheka ngebanga irona saka nditori guwa ndichafuma ndakandofa ndiri guwa inini wakuti bhechera kati we rima ndarima goreno dautokura kana kuti daukutumira mheni ndimupedze mwese. Saka ndakazoita shungu yekuti handipedzisi hama dzangu banga takatsvaka nemurume wangu uyu raanoziva. Saka ndakazoenda una sekuru mukosanjera. Tambai makamira bambo sumukai. Ndakambozitaura Ya pamusoro yemango. Ndakambozitaura. Ndiri bambo imimi. Hapana chanetsa ere mamuri kudya chiro ichi. Mamuri kunagiwa nechiro ichi. Hapana chazoshupa ere. Kuti chiro chikaitikira kachikutaura kuti munochiziva ichi. Tikabvunza neyese njari. Mukaramba. Zvese takazvibvunza zvese padare padare. Mukazviramba bambo. Ndakarota. Mukati ndairota banga tsvuku ndikangorara chete mai wangu otoya wona banga wasikuroona ere. Ndikana mai wangu asi uruziya hawo kuti banga wakatotsvaga ndiwe. Pamusoro yemambo Mutasa. Mira nditauri. Ya kutaura kwawaita munoziva pane inonzi build up yekuda kuedza kunzvenga nyaya. Saka apa kukutaurira chokwadi kundirasa kana kusandirasa ndezvekuti andirizivi. Why problem? Ndepekuti dai maminutes munawo pamatauriro ayakaita iye panyaya yebanga. Maminutes ese kana Zimbabwe inawo. Pamaimubvunza panyaya dzemotikari hapana pakazi ndechangu. Chimira ndipedze pa. Chimira ndipedze pa. Pane zvinhu zvese zvakatorwa umba kwangu. Hapana kuzi ndechakoba. Zvese wakatora zvese kupleta zvese. Dai waiziva kuti danga banga takaromba teseka. Wakandisirawo something. Saka kutaura kuti zvinhu zvese wakatora wachisendesa banga nderawo. Chaurira bana banasi. Wakanyepera dai. Anaonyepera dare ba. Anaonyepera dare ba. Chikonzero wai muri ndakanyepera dare apa yeti mimi maminutes mnawo. Isejari iyi yanga ichitapira mukadzi wako pamba pako. Akapiwa naye. Wakapiwa ndisekuru. Pamba pako. Vumu. Sekuru pa mvumo pa. Imba yao wakaiwo 5 mira. Ipapo musanditi bawo. Tinotaura zvakaita zvacho. Isaite. Kionga mukadano akapuza. Iwe sekuru ambote kupamba pambu boine. Iwe.
tezvara unotonga pamugwamo. Tezvara kuya kuti imba yawo wakaiwo 5 rooms. Uya kuti room iyi muri kurapira mwana wangu. Saka ndokutaurira Chiro chausikaziva iwe. Taura, taura. Atimuvhara, taura. Saka munoziyaka panyaya yesurgery Changamirika. Awa pauri kutaura kuti kwazi matsamba. Ndakatora ini matsamba acho. Mira zvese. Aiwa mira izvi sei. Aiwa mira ikani andito pane mubvunzo aiwa zvinopa nekupindura mubvunzo wacho. Aiwa. Ndanyarara ipo. Mabirwe akaita munhu surgery pindura ipa. Ndiro pandinoda kutaura. Usatonyaya mapepa. Aiwa zve. Chimira ndichitaura izvi. Andi murundivharire ipo. Murundivharire. Awa ndasvika kumba kwawo. Andiri muruzwa. Ndasvika nemapepa aya kumba kwawo. Ndokataura imwe vanhu vaMwarica munhu ika une mapepa aya uritaura kuti ndoda kudini ndakuita zvekurapa but inini handinonge ndasvika kuno kumba ndichimutsanangura nyaya yekurapa kwake. Saka tatitiwe tigare pasi titsanangurane ngemapepa aya toita sei. Ndio pamatozwa aritaura kuti iwo wacho wakati kana zviri zvekurapa zvisiri zvedzinzaba chidini chitora iwewe kamuende korapa hake kumba kwake hazvina chiproblemba zvekuti kusamukuru endakaenda naye inini wacho papaseje ndo pandokutaura izwe izvi Changamirika ndipo pandiri kutaura kuti ipapapo samukuru ndakaenda nasamukuru ndiyo pawakapa go ahead yekutaura kuti ngaabve kumba kuno ngaende korapa hake kumba kana iwewe kana akarapira hake kana musejari kana kuti chii hazvina problema ngokuti ngezvechiprofiti kana chii hazvina problem but wakanga apa go ahead nditezvara wangu wakaenda komfuma ukazidzoka imora iwo ndio wakati pa go ahead akapa room ndiye sekuru ndiye akapa go ahead mukundo akaenda wanatezvara hacho wakauya kwauri iwewe ndiwo wakaenda kuna natezvara uchinowasuma kuti wanatezvara ndine mapepa aya mwana wenyu akurapa handizvo wanatezvara wakati hazvina mhosva kana akurapa anokwanisa kunorapira we kupa kwani kwako handizvo iwo ndobva wadzoka kumba kwako ndobva pa mukadzi wako pekudii pekurapira handizvo zvese zvikurakidze chike there is an element of agreement kuti zvese zvazviri kuita papa ini kuita sei kuwirirana handizvo but isusu ava kwese niri pekuti ka isusu makawirirana tazvinzwa zvese izvi takawirirana asi nyaya yedu isusu newe ndeyekuti you disowned this woman in front of this court uchiti zvese izvo hauzvizivi. Saka inini pandisingaziva Changamire ndepebanga because banga handitoriziva kurazi paakauya panapa wakati banga nderake nderekumba kwawo pabanga ndio patisiri uwirirana pabanga uda kuzvitonga here handiri kutongwa ndimambo uda kutonga here mukadzi ataura nenyaya yekuti makazendai motsvage chii banga handiriziva mukauya netsvimbo basi mune tsvimbo ere handimbotombozviziva netsvimbo zacho ichokwadi because banga racho inini ndingati zviro zvese zvinoparapa umba pangu ndichiriziva here zvese hapana choruziva hapana because zvese ndakatorerwa kwachisendesa kuti banga ndirawo right musi wauya mukosanjera pamaenda kwamukosanjera anga ripo here ndasipo wakati musende naye ini ndakaenda ngesvindu ino nehama dzangu ivo makati musafambe navo bakusvika madzokesa musi yake saka tatina wanga akatimiriwa tiani mambo edu anga akamira apa ndiani no it's okay imi makazwa haana kuzwa zvamakazwa haana kuzvizwa because anga asipo handizvo saka nawo tauchiti chidzokai handiti kana kuti chitsvagai kumwe kusiri kwamakazwa imimi handiti tizwe futi zvinhu izvi because inini parundinetsaka ndechekuti wanhu imimi muri 2 handiti you want to involve vamwe vanhu munyaya yenyu muri wangani muri 2 yamakaruka muri wangani muri 2 uyu kuti nditi inini mukadzi uyu ari kunyepa kana kuti nditi iwe uri kunyepa zondirambira handiti but my question yozouya pekuti chii my question yozouya pekuti asi wanhu kana wanga usiri in agreement saka uyu aizorapira sei pamba peuyu achigara pamba apa asi wasiri in agreement kusvika patengwa mota zvaita zviri ruvamba
Business ya rufa. Muri tu. Pamusoro mambo. Mira pamberi penyu ndiri sekuru wakakombedzai. Nyaya yangu iri padiki-diki. Pamberi perinodari pandakamira pano. Murora wangu akati banga nderake. Pamberi pedare rineri changamire wangu. Mateka nzombe akati akatora mukunda wake nebanga akanomberera kuchikuwa chekwake. Pamberi pedare rino changamire wangu. Mudzimai uyu nehanzvadzi yake vanoti wakaenda kumuprofiti anonzi madzimai Charity wakanoparadza banga. Mubvunzo wangu changamire wangu woti zvino aigoparadza sei chinhu chakombedzai? Masimba ake ekunoparadza chinhu charombwa nerimwe dzinza akariwana kupi? Banga ratiri kutaura nezvaro rakatoparadzwa. Mwene waro akariparadza changamire wangu masipei. Izwai bamu. Ndikubatsirei. Anga ari muridzi webanga, anga asiri kombedzai. Anga ari mukadzi. Why? Because ane shawe haasi kombedzai mukadzi. Ane shawe ndiye muridzi webanga. Yes. Saka kombedzai anga asikaiti banga. Bengedzai chake kwakuri benefita kubva pabanga. Yeah, that's correct. Anizvo? Saka kuparadzwa kwebanga kombedzai haane inako. Because handiye anga ari kurapa bo. Our issue nakombedzai ndekuti kombedzai zvaunovhuma zvaunoguziwa vhuma zvausingazivi ita sei ramba. Mira ndisati kupa mukana. Issue yandikubvunza murume yatikubvunza ndekuti issue yedu patinaye ndekuti kana ungo usiri part and parts of this process and why did you allow this woman kuti aite surgery mumba mako yawakawaka iwe 5 rooms uchiziva iwewo kuti mukadzi uyu ari kurapira umu? Why? Mirati hatisati kupa mukana. Muri kuzwa here pamwe pane nyaya yedu ndopane mubvunzo ndichete papo kuti ichi chinhu hauchizivi ichi but wawaka 5 rooms yako iwewo woti room ishandira yenyu rume yekushandira chinhu chausingazivi. Ndo patoda anza chete pakuti zvinoti confuse nawo kana kuti hauzivi but urupa munhu kuti ita hako apo. Arwera achiuya iye achigambira. Mira ndoda kutaura nemi. Ndikutaura nemi. Anga masunza moko. Saka ngatitaure. Yes. Ndopa ndikudai mimi kuti ndimi pamba penyu mawaka 5 rooms. Mobva mapa mukadzi wenyu kuti rapira umu. Mukadzi wenyu orapa chinhu chamusingazivi. Chamamupira 5 rooms. Room yekuti arume ashandise pamba penyu hamuchizivi. Mongomupa kuti room iyo. Ende mukadzi uyu atotaura kuti mhiko yakanga iripo yakaenda kuti murume imomo hamuitirwi bonde. Manga musingahirwi bota imomo imhiko yechi andizvo, which means kuti room iyi yanga yaitwa no go area pamba pani pako. Enda wakataurirani kuti pamba pangu mukadzi pamba pako iwewe room yawakawaka iwewe ya no go area. Then wozomira pamberi panapa woti zviri kuitika murume wandizvizivi. What do you mean? Ndengo sikazvisiza usingabvumira nazvo wakati numo wakataurirani wakamangara kuti bambo andotaura newe ndikutaura neuyu aruda zvokutaura ndiye ndikutaura naye. Changamire wangu. Wazwa here zvandataura? Ndazvinzwa. Ndataura ndazvinzwa. Hongu iwewe sehama yakombedzai makambosumwa here semusha kuti room iri apo iyo mukadzi akurapa kwete. Saka now today why do you come here try to defend usingazivi? Defender sei musingazivi nyaya. Chawauya kodefenda chii iyo ownership yebanga. Of course angarapiri mumba make muzukuru wangu asingazivi. Izwai nditaure chimbozwai chimbondipawo mukana Changamire. Munese ndikupa mukana. Mira ndoda mukana. Munese ndikupa mukana. Ndikukumbira mukana Changamire. Kuenda mukana. Iwe ndakupa mukana. Ini ndikupa mukana. Tumbopedzerana nezvawasumudza. Wozi ndiyo hama yako kai. Yasumudza zvayasumudza saka totipedzerana nechi
nehama yako kuti tiende pasemchi handiti akamazwanyanira baba banga haritori na basa ba pani mari riri kugara banga riri kugarepi musejari rugara pai asi sejari riripo zvatopera watopedza kana watoti sejari riripo watopedza weza banga riri kugara musejari kana kuti harisi kugara musejari saka sejari ndeyani wati sejari riripoka saka sejari ndeyani because banga ka haringagari mubedroom ka sejari iruko banga mishonga yako gara mubedroom ndo zvakaitika ipona Changamire ngatisaitani mafools aiwa ipapo Changamire ndandoti ndiedze kutsanangura Changamire because ipapo ka musamhanye babamo ndru handisi rumhanya basi ndoda mukana yekuti ndikutsanangurirei ngatisaitani mafools bazizwa ndoda kundiuti ndipe mukana unyarari wakaita sei uchasika uzasuka aunyarari wakaita sei tinotokubata nyaya yekuti wakadini kuklema uchiziva kuti mitezo rako wozochema-chema nekuti pane nyaya iwe izwa orit iwewe tikubvunze wakaenda kwatezvara kwere wakaenda here kwatezvara kwakaenda kuti manyaya machira wakaenda kumba kwani apa ndakaenda ndiri kuti kuwataurira izwa chamari izwa mira ndikudirecte makwese utonga mambo anoda kutonga iwe auda kutozvitonga Changamire tatida umbotaura Changamire Changamire munoona munhu uyu unopenga uyu saka ndandichiramba kuti musi uya wakataura kuti ini nesejari handizi
Tata tichi yangari mai mushi. Tata sikapata. Baba. Taone baba. Tata kutadza kuzwisisana nyaya yekuti murume uyu haari kutaura nezvaakambotitaurira musi uyo zvinenge zvaakupesana futi. Pai wakamboti sejari handiizivi, nhasi unowa kuti sejari waakuiziva. Ini ndi ndakaenda kogadzira sejari kumba kwake. Saka tino mukoma wanga waripo pamukosanjera vanogwanisa kumbotipa umbo ndisai ndataura zvakawanda. All right. So you cannot use that to justify kuti zvaarutaura zviri wrong. No. Takuti izvo ndosaka ndati izvozvi what I am going to do. Takuti iye aripo. Handiti chiendai sasa kana muri kuenda apa izvozvi kana kuti muri kuenda futi kunani kuna mukosanjera handitika asi iye ari chi aripo nyaya dzidzi dzotaurwa aripo vhasi defender chi ndo nyaya dzi Pese maexpenses atiri kuita tinozotarisana naye murume. Toda kuti kana yazobata munhu muzotibatsirawo kwese kwetakabvawo. Ngozi pano unondofanira kubatwa ipapo. Inobata munhu notwari chinhu chese kana chauya ichitokwanisa kutokumbira watokumbira kuti banga ngaridzoke kwarakatorwa asi ngaridzokere munhu wayo. Kana kuti mukadzi dzodzera banga musejani banga ridaidza richadaidza mwedzi weshe mwaro riri pai musejani zvinoitika izvo zvinotoitika banga nonochekwa musejani rodaidza rega munhu waro usakauya haurariba ukada kungovhara madziso unoona riri kubaya pachest zvinoitika zvese izvo satuda chiendai imi muna chiremba mese muripo musaende zvokuti vakaenda takazvizwa makaenda mega but uyu hana kutaura kwake kwakaenda saka takuti chiendai mese chiendai mese makadai motaurwa chokwadi tozwa kuti banga nderani. Yes ipona machangamire ndobhataura kuti kwenda ringagona kwenda but panyaya yekuti maexpenditures yekuti ndobhadhari manje ndopekuti zvese zvinhu zvese wakanitorera ndisisina basa saka iwo kana munhu abatwa tati achanobatwa ndiye achabhadhara saka iwo kana wakutodzi wanobhadhara watobatwa kare haana kubatwa tati achabatwa ndiye achabhadhara unotyire maexpenses right ndizoka chitsvagai kwamuna kuenda endai mumo mupedzerano nyaya itoziva kuti banga nderani endai mupedze kana mati zoiti modaidza chiremba wopinda musejani macho aende musejani macho imo Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.